Right. Tatakaisira paya kuti tikuda hama dzeshe. Hama dzemukadzi ati. Right. Ndoza tatuda. Hama dzemukadzi ndidzipi? Hama dzemukadzi dziri kuwana bambo wari. Wari pana bambo. Ndiye mukomana mukuru mushaiwo. Kuwakuru wacho wari. Ora chiwe yako tikubvunze zvaunoziva zvausingazivi unokuti handizivi. Don't try to lie. Yaipana mashamani. Ndiyekuti pano varume wairi tu varamba uriwa. Varume wese vari tu vari wakwasha wako. Kana sumukai. Shamani mira mukadzi wacho pakati. Mukadzi wacho pakati. Right. Uyu ndiye mwana wenyu. Uyu ndiye mwana wangu. Ndiye mwana wenyu handiti? Saka mwana wenyu anga karurwa kumba kwenyu neuyu. Uyu ndiye ndaiziya zvishu. Ndiye wamunoziya handiti? Uyu ndiye akugara naye mwana wenyu. Right. Asi mwana wenyu uri kuti kumba kwenyu kwakauya gupuro. Uyu murume uyu hamuchamuziba. Ya, ichokwadi uyu wakauya negupuro ndandisipo hangu painga nababa. Baba akazoshaika gore rapera muna December. Asi aigara achitaura kuti mukwambo wakauya akabvisa gupuro. Gupuro apedza wakazonyengerera hemukadzi. Kobva abanana obva aenda. Kwazonetsana futi aenda izvozvo. Saka mira hako ipapo. Mini kuti gupuro harichasandi. Hapasina gupuro. Because vanhu kana wakapanda gupuro wakadzokerera futi. Pachine gupuro iro. Pane new agreement. Kana gupuro rakaenda handitika wandobva wapereza ndosaka ukainzwa vanhu kana wakuda kurambana chimwe ndai paseparation mufunge zvakadii zvakanaka handiti then uyu murume akamhanya vaendesa chigupuro handi ndobva azofunga futi ndobva adzokera vatora mukadzi wake ndobva watanga kugara futi chii wese pawakazosiyana makataurirwa here futi kuti wasiyana futi hapana saka imingu izvozvo zvamuti mwana wenyu uripi in short ngatiti paakanetsana kekugumisira ichizoti otorana nauyu ichipirana nauyu akanetsana kumba kwavari true uyu obva auye kumba kuna mai akati nemurume tadini tabudana ati tabudana uyu akazoti ndaakuende kubasa pasina mazuva manganinganiri ndo maendero akaita kusvika ari kumba kwauyu ndo kubasa kwanga utaura obviously ndo matauriro aiita kuti ndikuenda kubasa uyu munomuziva here uyu andimuziva ameno pamwe unondiziva don't remember last time uyu achitoti ndaugara nemukadzi wavo wangu ndinotozikana bambo iro rutaura ndaona tezvare Utsanangura because hapana chamukandipa mukandipa ndichida utsanangura taura nyaya makandiraambidza saizvozvo taura indakatsanangura nyaya yekuti pari zvino ndini nemudzimai zita renyu changamira naisonani ndikakubvumirai changamire kuti pari zvino ndini ndikugara nemukadzi zveshuwa ende ndindauya naye pano asi pari zvino wari kutoziva kuti mwana wavo aakumurume zveshuwa ndini nditozikanwa kuti ndine mwana wewanhu asi muchakuwanisana ndotsanangura yandakaita apo bva utanga popotwa changamire ndikatotadza kuziva it's okay uyo tezvara uri apo auti haakuziva ndiri kureva kuti kwete kuzikana kunorora but kuziva kwekuti mwana wavo aakumurume chinozi murume chii ane murume wari chinozi murume chii kugara nemurume hakusi kugara nemurume ba kugara nemurume kubhadhara rora kuzi wane murume it means kuti wadii ungafunga kuti dai zvazvizvo zvokuti ukaita girlfriend wotozi warora misha yese ikaindorai nemaboyfriend nemagirlfriend bazi uri bvunza inini ndobvunze ndozive iwe alright une nguva yakareba sei nemukadzi 3 months chinonga chaitika chinonga chaitika
inzwa shama tewati 3 months right yo pa 3 months ipo chinonga chaitika pane mwana unoendi kune amadza usingazika unosvika unosvika because inenge tori mhosva yemandizi ndotoitambira ndotosvika because mhosva inenge tori pandiri no it's okay it's okay pakanaka takuchibvunza bambo mwana wenyu muripo so that muzive kuti mukwambo wenyu pawaritura ndiani saka musikana iwo ndochatigaii handizo tati imimi naimaibvisai maoko muenene ndimi muchatigaidha imimi nekugaidha hama dzenyu kuti pari zvino pavarume vairi vakamangamira nawa murume wenyu ndeupi hama dzenyu dziziwe murume wenyu ndeupi boyfriend ngeipi kune murume akabvisa mari nemunhu anodanana naye zvisiri pamutemo murume wenyu ndeupi boyfriend ndeipi saka izvozvi mune boyfriend asi hamuna murume hamuna murume bambo yerumawe asi dzakasopera kare ndato single and searching karamba kuyamwa takaenda about 2 days tichienda kuclinic tichienda kuclinic kusvika hanza dzengere pakazoti sekuru zvimwe munoona zvimurida zvinoita here mambotaidza vabereki vezvemukadzi wauya titi sei tionesana ndonga takaenda kudaidzana mama vacho vakauya tikatodaidzawo mumbo kuti takadaidzawo vauya but mbo takatoti baba handidi kutaurira zvimwe iwewe nemukadzi wako tanga mambotaurirana chokwadi takagara naye mba ndikamubvunza haana chakauti handizizi takapinda mba takagara pana namai yacho akabvunzwa ndokunga wakataura vanhu akasvika zvima 5 kana akataura papa izi ndinhingi ndakadana nhingi handiti but mwana akaramba kuti asi kuyamwa handiti ndikati chahamaidhika nasakutaura chokwadi ndokunga mbototanga pakati inini handisina chikuchadi nangu chikuchatitaura bhozi mukadzi waramba kutaura chokwadi handiti takararama kusensini makuseni takamuka ndikati inini best ngatiende kupi kumba kwenyu ini ndakaenda kubasa iye akasara pamba mai acho akabva kubasa wakasvika akatora mudzimai akadzika kupi kumba kwake ini ndakazotera zvikumanheru namukoma tati kubasa but takati tichisvika isusuka takashamisika zuri kuzi mubasha waita zi mwana haasi kuyamwa mwana ari kuyamwa sei saka ndikashamaza kuti munhu zataura nemadhezi ataura apa but mwana kuti mwana wakuyamwa musaka ini ndakabva ngoti no hana sikuru zvimataura kazizwa but inini sikuru kako mukadzi uyu mukadzi anachata seyangu achadzishwa ndakabvisa gupuro ndikavasira ndavasira ndakabva ndabva kubhema vhari ndakauya kubasa kupinda basa kunyanga ndapinda basa kunyanga ndagara zvekuma 2 months iye ichitondifonera kuti saka una ndizvo zvakazofunga iro chaondisiyane wana nditambudzika china nditi tondifonera ndakazobva futi mwedzi wapera ndakuti kakurira kuti una wana wangu watambudzika mahara ndakabva uku ndikadzika ndikaenda kumozambique ndasvika namhai wacho uso aripa ndikataura nyaya ndakati ndandiri hwana akona zvekuti azikukurukana kuti asikino anasikuru aripo tikagarisana anasiko vanditi mkwasha iwo wauya uchitida mhuri yako but zvita kutanga zvekuti unofanira kuti asi kuripa bhozi hauna umbowe kana mukoma wako anokuya ndikati aiwa mukoma haana basa because inini ndindadini ndatera mukati wangu zvichiwa wakandibhadharisa mari ndikabhadhara mari ukanditora gupuro rako ndikatora make sure ndikati si ndikabva ndikamusiyawo ndikauya kubasa kunyanga iye akazotera ndakatera zvichiwa ndikatanga kugara naye kunyanga ndindiziva nani ana mai wacho ndikagara naye zikunga zikubva ipo kusvika mukanasika mwana kangu kaari kutaura ikako izvika kuti ukaita zvekuma 4 years kadaro 4 years ndopakatanga kuda kuti chii alright zvakamuka kamwana ikaka kusvika mu4 years kana uri ngodhauta nezvako unongoenda kutieni
kotombovhetwa kovhetwa hapana chakamboshata karipo kamwana 4 years kakaitwa DNA kovhetwa asi mawa issue iripo izvi right now ndeyekuti isusu hatimanikidzwa vanhu kuti vagare wese because pakaitika zvinoitika mangwana zvinonzi dare ndo rakaita sei ndo rakamanikidzwa kuti vagare chii wese. The choice is here ndeyake choice yekuti iye kana akachuza kuti achade zvemurume haachade zvechii zvemurume. Kana iwo wakati mukadzi hauchadi iwo zvemukadzi hauchadi hauchadi haisiri basa redare rekuchuzira mukadzi wako murume. Titesa nditi taura ndizvo mukadzi wati iya hatitoita izvo toda nyaya iyi yekuti uri mukadzi wemunhu reka kuti hausi pari zvino usi mukadzi wemunhu. Right, fine. saka kamangarwa ichinzi chikwe yakakamanga waichiti chii akanditora mukadzi wako. saka imimi makazoregera kuita mukadzi wemurume uyu matotorwa karire kana kuti muchiri makamudza ndatobva kwavari ndaenda kumba makatorerwa kupi ndakuenda kubasa ndipo ndakasanganwa nemunhu kubva tonditako mazuva ano muri kugarepi zvimakabva kumechiti ndakuenda kupiri kuenda kumba vanhu vechingoti marambana ngata nemurume uyu takatorambana zvishuwa inini ndakumba kwedu ndakutoenda kubasa zvamuri kutoona ko pakatangondipfimbawo murume ndipo takatodanana ndanda kutozvienderawo kubasa murume uyu akatondipfimba ndatobvawo kwaari ndakatomudza kuti chatoramba ichokwadi here chamwana pamusoro ichangamireka mudzazvitwara mukadzi wedu isi atwara manyika mukadzi uyu ndaigara naye kumutarasi handiti wakatanga kudana nemurume uyu chatogara mukombe handiti patinyaya kuti nyika yeizwa nyaya isikadi nhangu isikei manyika aienda pambupe murume achotenga muriwo aipinda nepawindi aizokuti dai kuti daitora mawitness ekubasa izwai pambo izwai pambo yamakutaura ihiyese iyo yekuti aipinda nepawindo nechi hamuna kumubata ari kupinda nechi nepawindo. Izwai kudarika pambo mukaverenga chipepa ichi totaura kuti kama munguya kudarika uyai nemboo dzenyu dzese dzekutsigira chii yai. Saka inini handi basa rangu rekuona kuti munhu hada kukutsigira auya kana kuti hada kuya iwe muri zvenyaya ndi unofanira kuti make sure kuti vanhu vakodi wauya ipapo mambo kandiswa kuti iye watanya kuti ndandakuya ndofunga wakabva kubasa wakabva kundandi akaenda kumba kwake ndofunga mbochi ndakatire ndakatire something shava pawakaendesa gupuro iyo aringa wakaendesa wana natezvara ukanosiya gupuro pawakazomutora futi mukadzi wakataura ere wana tezvara kuti gupuro rienda withdraw ndatora mukadzi adzokera nemukadzi wangu wendakaenda naye ndi mukoma wangu ndakawataura mukoma wangu hautauri mukoma wako handi anini nemukadzi wako because pawakaramba mukadzi uyu wakaenda negupuro handiti wakaenda naro kupi kumba kwawo handiti kuna tezvara rikadii akatambira. Saka izvozvo wana tezvara uri kuziya sei kuti wadzokerera nemukadzi pendakatora pachipo wana tezvara chwangari wakatora gupuro wakatora mukadzi wakatora gupuro wakawithdraw gupuro here kana kuti wakangosvika kutora mukadzi ndakawithdraw gupuro rangu nemukadzi zese wewe wakawithdraw sei ndakasvika ndikatondiripisa mari 2015 akatondiripisa mari handiti ndikatotora mukadzi akakuripisa mari ndiani ndiwo ana sekuru abhuya tezvara chandiriripo changamiri ndizvo iri makaripisa munhu kuti akaripiswa ndisipo bhozi zvaiitika izvi ndaizotoita zvokutaurirwawo ndibaba ndauya ndichaona bhozi zvese zvaiitika ndisipangiri asi baba aizonditaurira zvese zvanga zvaisara chizoronga panditaura. Saka wakati baba nenyaya yekuti mukwambo wauya kuwithdraw gupuro wakambotaura ndiyo iri nyaya baba akanditaurira echiti mukwasha gupuro kuzowithdraw asi wakazongobanana nemukadzi wake wobva aenda. Right, which means according kudana tezvara mukadzi uyu haana murume mama wacho aripo sumukai mbuya inini panyaya iri kutaurwa apa ndinombo uripo pakutanga kutorana kwakaita ana 2015 kusvika agarisana abereke mwana wavo wekutanga akabereka mwana wavo wechitundu pakatanga kuita nyaya dzeana
akadaro abereke mwana wechituku mwana wakaenda korambe kuyamwa kubudikidza ngekuti mwana abuda zvekubuda akakurisa ari 5 kg obva arambire padhova aite kumwe hoto zviyazvi obva aende kukiliniki manesi obva ataura kuti mwana uchaite problem ngekuti mabudiro aita wabude zvisina kudini kunaka saka mwana haabuda haamwe hoto pamwe muchazoite problem munoti kana mwana ari kurambe kuyamwa mwana munosvinira mukaka pahembe asi kubva kwaakaite pachipatara semazire inoita inini chuya baba achechipo mwana pakiliniki akatambidzwa mwana wavo ari kuyamwa akauye pamba akasvike pamba ana tete acho akauya akaone mwana echiyamwa zvakanaka akatouye kubasa akati mwana ndamuona tete acho unoshanda nawo mwana ndamuona ii mwana wakakura asi ndikati zvese bho ere zvazi bho uri kutoyamwa bho asi mwana wakakurisa ndotosvika inini ndotobva basa ndotoenda ndipo ndoone mwana ndaone mwana inini mwana ndakamuona utori right uri kuyamwa zvakanaka swere izuwa 1 ndechituma mwana ndopakatange kuite uya pagupuro maiyo zvekumwire hoto zviya toda pagupuro pagupuro ndopakachizoti zvadaro ndopakauya nemukadzi panyaya yekumwe hoto kwemwana iyoyo ari kurambe kuyamwa kwakuya nemwana kumba ndopakataura kuti isusu tauya nemwana uyu akatanga tiripo papo akataura muprofita wavo obva auya naye ndirimo obva ati taurai kuti imwimwe mwana urambe kuyamwa ngei obva mai acho obva ati uya ndati uyu munhu akaunza gupuro wakaunze gupuro rake natete yake namukoma ake obva asiya 10 miri yawo yekumozambiki akati mwana wanyu hatichadiba asiye gupuro ravo obva aenda papere mwedzi umwe mwana achidonhe guvhu mwedzi uchipera akauya futi murume wacho uyu zvari kuti 2 months kunyepa akuzi upere 2 months mwedzi uchipera ndopaakadzoka akati inini ana sekuru ndauya mbakatotaura mukadzi kuti inini chibva kubasa zvazi ndibaba abhule ngatisangane kumba manheru ndati unondijume kuti manheru kwakanaka here inini ndibva kubasa na 5 o'clock nosvika nguva iyi ndakasimuka isusu na 5 o'clock tikaende kumba zveshuwa tikasvika ana babangu achipoinatapei togara mukicheni ndopakataura kuti inini ndauya ana baba ndauya kutore gupuro rangu inini ngekuti ndude mukadzi wangu inini ndobva ndapindura ndati hazviiti kuti ukuturire gupuro rako pasina mukoma ako awakauya nawo natete ako awakauya nawo panapa mutivise gupuro nhasi uno wakuya wega yaongerwe sei chii chashata kuti uyotore gupuro akati inini ndozvimirira ngekuti ndiri munhu wakura saka ndude mukadzi wangu ndinozive penogara nemukadzi wangu ndati aiwa zvese zvandidini inini handizvikuriri ndotomboramba asi baba angu inini ngekubudidza ngekuti anhu anga akuru akataura kuti hazviiti pakuti munhu auya mumumanikidze kuti mumunyime mhuri yake pane chinozoitika mangwana zvinozoshupa mupe mhuri yake adini aende asi iwa mukwasha muchienda endai mugare zvakanaka nei nemwana wangu kana mwana zviri kunetsa saka gupuro rake wakatora atora ndopakasvika chokwadi chiripo ndechekuti mukomana akaunza gupuro ndokubva awithidrowa chii saka mimi mainini zvamakatoti mimi mamakaramba munhu makamupa gupuro here murume kuti muzoti maafree achi makazomuramba here imimi murume urapo saka imimi tikati murume wenyu ndeupe muri unongedzai ainini makakanganwa muramba ndii makakanganwa uramba munhu ke makamudi mati iye ndiye airamba kurambwa which means kuti imimi murume hamuchadi makatomuramba asi hamusati mamuramba nekuti iye ari kurambwa ndizvo saka apa suda saka which means apa izvo zvizvo hamusati maendesa gupuro kasaka muri mukadzi wemunhu ndizvo chaizvo muri mukadzi wemunhu maiyo hamusati maendesa gupuro because uyu akaendesa gupuro mavhuma mhuri yese mavhuma kuti akawithidrowa gupuro akaenda akatora mhuri yake akaenda nemhuri yake kumba akazi nababa ndiamogare zvakadini zvakanaka andizvo zvagara wabuda pamba murume handiye anga asakudi kuramba manje iwewe ndo wanga usadi chii murume andizvo asi usadi murume ndobva waenda kokangana kuti murume anorambwa kana usamuni anopiwa futi gupuro murume anopiwa futi gupuro izvo hazvina basa ba isusu padare manje tiri kuti padare akapa umwe gupuro ndiani gupuro rakanga raiswa ranga riri pasteki rakawithidroiwa pane rimwe gupuro rakazouya harisati handiti saka asisadi umwe apa ndiani ndimi handiti saka izvo zvizvi mumbori mukadzi wemunhu saka muri mukadzi wemunhu murume wamuri kugara naye
chikomba you are committing adultery. Muri kuhura. Svikira mazobvisa muri kuhura. Because asisadi umwe handi murume ndipi manje murume panga azokudai akaenda ndovatambira ndovadzoka ndovakumbira ruregerero ndova withdraw guburo rake meaning kuti kubva musi ya withdraw guburo maamukadzi wani wake saka uyo mukomana yakatora mukadzi wemunhu hamusi mustreet baba atora mukadzi vaire mukunda kubva chimupa guburo rake murume wako upi kwete pana patira nhasika ndatombokutonga vari mukadzi wemunhu nhasi tombokutonga semukadzi wemunhu ramba uchazoraramba mozotoratira kumberi hakuna bandani panapa asi nhasi tinombotonga nhasi kuti iwewo mukadzi wemunhu wakafewa unotoripa yekuti wakabuda mumba uyu akatora mukadzi wemunhu anoripirawo yake mozoburisa yenyu makuita zvenyu tiite sanditi zvine kosika zvekuramba zvine kakudhura kana wafunga kuhura make sure kuti homwe yako yakasimba. Tiite sanditi saka nyaya yapera mai makahurira murume 2 bambo muri kugara nemukadzi wemunhu ushamwari mamakarambana rini munhu kurambwa iguburo mainini iwewe wati ndo hauchamudi tomboti ndimi mukadzi wenyu mimi masiyana nemukadzi wenyu andaumba kwenyani mobva mataurira mukadzi wenyu kuti iwo kana uda kudzokera mufamily medu enda unokumbira mai wangu regere wotokasimuka kumba kwedu usina kuona mai wenyu unorevera kuti mai wenyu mimi ndowadonosangana nemukadzi wenyu izwa iwo mai wake apa anei nemi muri tu ndozvandisiriziva ndokuti wati anga iwo usapinze mai wako mukati chakutiwo chakati usaende kuna mai wake inyadzi dzekuti wanga wahura ndanga ndisina kuhura mambo ndakaazi pavo kuti mwana yamwe paputa mazita 6 une 3 months iwewe usingagari nemurume bwa uri kugara nechikomba isu tiri kuti ka the issue iripo ndeyekuti ka utorino varume wai umwe naumwe rugara kwake asamsani marambani ambuya tati tiitesere muridzo yenyaya ndimi because uyu kwamakaenda ane mhuri yake saka mabva kupwanya yenyu imba makopwanya imwe futi right iwe mukadzi iwo ripira murume wemombe yekumuhurira iwewe and I'm going to make sure kuti waibhadhara kuti uchaiwana kupi I don't care bo ndotoda kutosekerera kutonyemwerera kuitira kunga zvinoshamisira chii zvechifewe zvechihure zvinoshamisirei zvinoshamisire voti hasana guburo rake nditori naro hasandamupa asi kana murume wangu chaendeyo ndoenda kutogara naye asi uyu munhu paka achiwithdraw guburo akaya kumba kwenyu achiwithdraw guburo kumba kwenyu akandatora mhuri yangu ukabvuma wanatezvara mwana wenyu akauya ere kwamuri akadzoka ere kwamuri achiti murume uyu akaya achiwithdraw guburo watata kugara hatisagara tese akauya ere saka nasati auya iri mizi mukwasha wenyu ndeupi ndeuyo aiwa uyu kana withdraw guburo handiti augara nemukadzi wake asi chakuitika izvi ndekuti munhu azotiza kubuda mumba manje asiye bamukadzi saka munhu aifanira kuuya kwamuri achiona kuti baba ndafunga kusiya munhu uya withdraw guburo mwana wenyu murume wandakazomupa guburo handichamudi ipo paguburo apa rinobviswa kairere kana kuti zvinofamba rakabviswa kairere
apa kana akagechituka kuti rakubviswa uyo ndiye akubvisa mwana wenyu ndiye akubvisa manje. mwana wenyu anauramba kaba ndiye akuramba Nekuti murume haasi kuramba mukadzipo. murume unoura mukadzi akawithdraw gupuro rake. asi muchienda nebhachi reblack uyo munhu adaenda nemukadzi wake kumba but zvasanira mwana wenyu manje kuti wobvisa gupuro here kana kuti wodzoka zvidzo ndinotaura pachake kuti achadiba wataurega kuti hachadi azokushuka yapera mvano wapere shuka saka anyway tingapedza nguva iwewe shamwari uri kuripira mukadzi wako iwewe mukadzi iwewe uri kuripira murume mombe yekumuhurira udai wanga usamudi unoda kuti pakayashwitidhirwa gupuro rake udai wakataura ipapo kuti handichadi munhu asina kuista chii asina kuista mari yake asi iwe wakafunga kuti wakangwara imimi bambo imimi makaenda kutora mukadzi wemunhu knowing very well kuti mukadzi wemunhu ende motofaita mukadzi wemunhu mudare kutoclaima ownership yemukadzi wewo sinobhadharira kana sendi a married woman akabhadharirwa mari anodzikana natezvara womira naye kukoti uchitoclaima pamberi pevanhu kuti mukadzi iwe ndewangu ndindi utogara naye ende utogara naye 3 months ndone 3 months ugara naye 3 months urudya bota remunhu risiri rako remahara hauna chawabhadhara kuvura kugara nemukadzi kwoutoya pamberi pedare pakati pamberi penyika kuti murume wakadzi wake ndindi naye ndane 3 months ndigara naye asi hauna kana sendi rakabhadhara ende unotozviziva gozi munhu ishamwari yako maizivana munotanga kuziyana ibva hatototi ishamwari yako kuti munowirirana hamuwirirani sokei asi munhu waimuziva uyu kuti munhu uyu murume wakanga ari kuyu waimuziva kuti murume uyu mukadzi wake ndeuyu you knew it ukatirega ndimutorere taura haisi ushamwari ndeyekuti uri kutona panga akachengeta zvinochinjei zvinochinjei nyaya ndeyekuti wakatona vanhu vasafani kutona taura wanga usiri shamwari yake agreed so number 2 handina kutora mukadzi wake pa nekuti munhu ndakamupimba asisiri naye ndikatomubvisa kwarisapi kwanga akushandawo izwa shamwari iwewe mukadzi ndiye akakunyepera kuti haasiri pamurume asi iye ari kuziva kuti achiri pamurume anotaura kuti gupuro anaro mhomwe angadariburisa panapa anotoburisa papona papoburisi gupuro uona pane nyaya isusu hatitoti tuti iwewe uyu akakunyepera zvafanira kuenda mudare uchizi mwana uyu handina kuziva kuti ari under age nekuti chibhoti chake chakakura aiwa kana mwana iye akakutaurira kana usakutaurira asi nyaya iripo pasiteki yekuti wabata mwana ari below the age of 18 zvekuti bhodhi yake yazodiri kuti akakutaurira eka kuti hada kutaurira hazvina nyaya iri pekuti wabata mwana ari below the age of 18 the same applies nenyaya yani yako kuti akakutaurira here kana kuti haana kutaurira nyaya iri pekuti wakatonha mukadzi wemunhu aikwanisa kuuya nevana vake kumapanga achisiya vana vake holiday kumapanga kumba kwako aisiyira iwewe here kuti aisiyira mukadzi wake aiwa aisiyira iwewe sani waitambira sani
wana hwasi wako munongoya newana iwe otambira waivatambira uchitambira wana wani kuti udii nawo shamwari iwe waendesa wana kumba kuyo teerera kuno kushamwari usateerere wana kana ndorakaziwana anonyengererwe shamwari unoendesa here wakadzi wana wako kumba kwemunhu kuti ndakandikutsvaka anditi saka ndakatomutisa kuti chaiyo kuri papi anditi ovhandira kuti pakati pana una uda kuona wana here inandotiki kuti titise muno kuti kugara papi. Alright mai uyu murume akamboiko kusirei wana here pakazotoya newana angasotoya atondiwana kudhara akayakosira ani wana akayakosira murume we kana kuti iwewe uyanga rubasa aisira ani saka zvekuti uyu anototi pamba pangu hazvinei uyu akayakosira mwai wewana kokusira wana ainopa mukadzi wake zvewana asi ndakamubvunza kuda kuona wana here ndikauya newana saka mukadzi uyu avanotoona wana here rudo rwacho rwerwakupenga saka mubvunzo wako wapaurira kuaplaya pakuti right inoi ngatisapedze nguva zvese zvokutotaura bambo zvikutoenda kuita pailapo ntobomuza yako kuti utotogara newana iwo nhasi mwana wemunhu akamuka akafa unoti unoenda ipi rai unomuendesa ipi uchiti akauya sei ari kudei wauya nhasi mwana pamba pako tse wabva afa hawaona anokuziva uchauda kungoda kumuendesa kupi zvapana fundai nyaya handi maona umwe munhu akatora mukadzi ane wana 5 wana 3 akaenda nawo pamusha pake akatogura neminda nhasi zvakunetsa pana panditi munhu ane wana wakeka unofanira kuita definition yakasimba kuti uri kuzviimisa sei kuti urudani uruda mai here kana kuti uruda wana ukanakirwa nemukadzi zvekuti ane wana wacho zvese zvobva zvaa zvako uchazodzoka futi pano rimwe gore iye mukadzi wacho katapirire kaanoita kekuti varume munhu vabasuya pakamira mudare udai muri 2 kuunoita mutapirire uneshuka anyway iwe mukadzi uyu mupa murume wemombe yekumuhurira uyu process yese yekurambana muchita process yenyu yekuita sei yekurambana afterwards imi bambo imi bhadhara murume wetumo nembudzi nejongwe rekugara nemukadzi wemunhu knowing very well kuti mukadzi wechii wemunhu iwewe zveprocess yekurambana nemukadzi wako iri murume wako chiitai later but for now uri mukadzi wemunhu waura ende vabereki wako wari kuzviziva kuti murume wako ndiani wari kuzviziva iwewe you choose kunosiya murume wari kuzikana kumusha kwako kutora umwe asiri kuzikana wogara naye 30 November munofanira kunga mabhadhara 30 November munofanira kunga mabhadhara ande next guy Discuss TV inonakidza zvekuri